Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Nyaya iya yazokora muto between Madam Boss naMaititi mushure mekunge Madam Boss vaita skit vachinyomba Maititi rekusungwa kwavo kuHeathrow last time vakatorerwa mafuta. Saka Maititi vapindura nekuti havana kufara nazvo vachinyora paFacebook pavo vachiti hanzi I'm healthy munhu ane goodbye hairline kupera kunge mhanza yake Timasomera ungaite healthy here uchigera puff daddy vanombonojusa kunze votendwa nevana apa kakurema vave 25 kg kanoita healthy nepi ikakao kachisanganisa nekoko. Ndozvataurwa naMaititi. Vaenderera mberi vakati open marriage yemuchengetwa nemuchengetwi. Real pictures takamaona hedu kunhamo kuti paribe hutano. Ini ndine chirwere hangu ndine 82 kg fit and I have my full hairline. Madam Bushi Beyonce wekutemu. Ndozvataurwa naMaititi vakatsamwa zvisingaita. Handiziga zvinoti kudii nazvo, asi aripo mumwe fani yaMaititi yaendererawo mberi ikati hanzi sabhuku vari kuvava vanhu vakasiya vadhotera musango ravo. Munongoziva mega nyaya iri pakuti Maititi vaitoseka Madam Boss pavakaenda kurufu kuti havana matoileti. Saka mumwe munhu ari kufara naMaititi. Maititi vaenderera futi mberi vachipindura munhu wacho. Maititi vakati zvaizvezvi iri kupisa ndeye musango zvejerry ipast tense. ZvaBeyonce wemutemu akabvisa nyama achida kunovhura bhucha. Vari kureva ani Madam Boss. Maititi vari kuti Madam Boss vakabisa nyama vachida kuda kunovhura bhucha. Munongoziva mega Madam Boss vakaonda kuita kunge vachafa. Vamwe vanhu vaitombofunga kuti kambucha, asi muviri wavo is not looking good. Varipo vari kufarira Madam Boss, asi varipo vari kudeda kuti aiwa Madam Boss munenge muri kurwara. Ndozvingotaurwa naMaititi. Handizi guys munoti kudii, asi thank you so much. Don't forget to subscribe. Mutudze which one is which.